kwenziwa? Boye. Yipiwe. Zvakawo mamuzia, nachitombo kesa. Wo kwati bobata garwe. Ah, shamwari, unodairawo phone shamwari, abozo kona ji. Neido tutoro ne wezi. Yo kasadera phone manje ipudika iyo, unikuchita iyo. Zvakawo masaka iyo ungada kuti ndibure sina kupfeka kuyozo kuona, kuzodaira phone manje. Zvona zvichita izvozvo. Wati? Kochi mbondi tumiro kamare birthday shamwari. Because shamu vakomana wangu vese vanditumira. Iwe ndiwe kosati vanditumira. Ah sorry. My friends angu yes vanditumira. Yeah? Ah.